Ndo. Ndikungoti nekukura kwakaita inopinda pai. Hainongopinda. Yo futi ndo zarumwe ukura kwakaita inopinda sei. Aiwa yakanyanya kukura. Ya ndo zvairi inotopinda ya. Sasa inotopinda yese pai. Inotopinda ipo, inotopinda asi zviri kutyisa uri kuvhundudza kuti sei inopinda sei. Ya ino. Ya uzvizwisise. Yakanyanya kukurisa iya. Chero unogona kuona kunzwa kwakaita kudika but urikuzvishamisa kuti sei yapinda yese. Ya. Ona chi ndo type nyoka haisiyo kune shato yakakura kudarika nyoka tasaona ichipinda mwena anona inotopinda zvakanaka nyoka iyi inotopinda iyi haisiyo nyoka iyi inonzi nyamafungo nyoka iyi haina nyanya kukura shato ndo yakanyanya kukura ndakaona kuti haufaniri kuona mafirimu anotyisa unotadza kurova kufunga